Chokwadi muri Zimbabwe ndozo muri kuona idzi nguruve idzi muri yeZimbabwe ndiri kuBuhera ndiri kwatinoti ku07 kwaBaba Mukwashi ndo kwandiri panguva ino muri yeZimbabwe tiri kumbona varume vanogona kuchengeta zvinhu zvavo andiri zvese muone nguruve idzi dzakachengetwa nguruve idzi dziri muri smart madzinogara kuita senge munogara vanhu inguruve idzi idanga rekutangira ndirika tobva apo muri yeZimbabwe onai kuwanda kwezvinguruve izvi onai onai nguruve idzi vakomana kune vanhu vanochengeta zvinhu zvavo vakomana ndi Mr DMR Mr Mukwashi next danga aya matanga adzinochengeterwa aya dzimwe dzachona idzi onai kukura kunoita nguruve vedu onai kukura kunoita nguruve ishi andirika tobva apo toenda munext machona dzimwe idzi nguruve idzi muri yeZimbabwe tarirai muone nguruve dzirimo idzi nguruve idzi kunonzi kuchengeta nguruve andirika matanga enguruve aya muri yeZimbabwe idzo kudzona nguruve idzi kuchengeta nguruve unai mutumba muri yeZimbabwe zinguruve nokukura kwaro kunonzi kuchengeta nguruve smart dzakachena muri yeZimbabwe papa munozvionawo sei baba aiwa dzinodya dzichiguta yes dzinonzi nguruve takuenda kumatanga halo kusendipita ndekupiwo kusendipita ndekupi no ndinonzi Bhozhongora ndofunga it's a wrong number hello yes wamurisa yes murisa andidika alright batai makadaro andikutsvagire nyama batai makadaro kati yamuzofona after 5 minutes tiri kukumusha muri yeZimbabwe idzi mbudzi idzi kuna vasingazive mbudzi ndidzo mbudzi idzi ndidzo dzinonzi mbudzi idzi gwechi zviri sei gwechi audini muri yeZimbabwe tinai gwechi titese nozvinonakidza izvozvo imbuzi nemakwai tiri paruseva pa07 paBuhera chaipo right muri kuboila muri pa07 tiri kuboila tiri pa07 right baba madu
zviri kwazi ndiri kuharare zviri seiko baba 07 nenge chikobudikira saka izvezvi pa07 mukuita nezvei aiwa akuno kutoya kubirthday remukuru yes ishamwari yedu business partner Mr. DMR Mr. Mukwashi aiwa ari kucelebrate pana pataona pane zvakawanda baba Isabel chaichokwadi nandiri kutarisana kati A1 ka murume akutoda A2 because aremera A1 A1 vazukuru vanhu vana vevanasikana vachijamba maspika gift amula simudza ikona mbichana shuga baba uyu mukomana anonzi Charu uyu ndazona kanyemba bhonzo akutoka kurowa majaiva ake ati akanyemba ndazoroverwa ndiri muranda nagivi ndakakarira kumashure ndaona umwe wafana sochitoti kwanzi neumwe wafana kubuhera ilitizika ndikati aiwa ndekudara uri makabvira kudara gift amu ndakataiwa gift uri kuite kushana zvikanzikana ndirimo muchitungwiza umu arimo muchitungwiza zvekuti kana pane vanenge vachida mashows ka zvandaona pana papa izvo zviri kutoyasinguka inotaura nezvemurudo usiku vanhu vari vachinakirwa iko kumwa kwaita vanhu pano wawa vamwe tiriko kwanzi maburo saka aiwa tamboti at least zuva rimbobuda tirimo zvedu munomu munoti 07 inoita ko mbudzi ndemboisiwa amen ndaiona baba baba Isabel hapana chipfuwo chisipo unongonyeba nguruve mbudzi ukaona uchiti pane chipfuwo chisipo ka ndiwo usingachizive kuti chinonzi chii imwe yacho inonzi chii rodrana ndaona fish pond ndaona imwe inoita senge kuri kuvanhu ndaifungiza kuti inenge chinzi yakagerwa because pari apane kudhorobha kwanzi ndaona huku yakagerwa but aiwa bo kwambo ndionera muzukuru wangu muzukuru ndamuona virati mutsvagi muzukuru yapanapo pamwari anogona kunge apinda mumango maisha anorumwa nemagomo kuda kumusha ndamuona ndine kunongwa yesu uyu muzukuru zviri seise ndekupi uku Buhera 07 vakomana munofamba naye aiwa tinofamba ko ndo basa racho basa kufamba kundambokura uri kune mbudzi inoita senge mhuru yemombe imbudzi ere imbudzi tara nyanga dzacho mudara yes iyo taitumidza vita uda kuipa kuti kudi one vanhu vari kupiwa huku vanhu vari kupiwa mavegetable apo mbudzi dzitoteera mumashure zviri seikula vari seiko vateereri tarara tinawo mazirosiro vakachibata kuti dze ndarazvonachiona apa tafadzwa gwati Gaudensia kwanzi takachibata chimuzi maziya Innocent Munema hanzi Manchester United haiwe ino wow no this is nice munotipasa manje Manchester United akomana ndakasangwechwa pano muri kuzviona ndiri pakati but tinotenda kuti tava nenguva yakanaka kuno kuBuhera aiwa pafarwa tichiti makorokoto kuna baba Mukwashi boss nyati 39 ari kukura mwari varambo vachiwedzera mamwe hombo makore musvikopatira apa izvozvo anotidaishe muzinde hai uri Buhera ano mukazoranda kuita problem kazuva kacho kari kubuda mukazozoranda kuita problem yaiona nyaya yacho pandakaiswa wako panda zvikanzi naConstance ndimai LC na Junior
isaika nhamba tichida zvipfuyo. manje Mr. Mukwashika vane DM vanongomhanya pa-DM vanenge vachimhanyisa zvinhu zvacho unzai vana kudm ndousavi wacho unosarudza unoda pandinogara ndichitaura kuti dambudziko kuguta ka ndo zvavanenge vachidya iwe anotida ishe iwe hadzi kutiko saka urototi isusu ndakanyembe tiri mbavha hadzi baba mbiri jesu pakati baba mbiri pakati baba mbiri mofu pakati kuseyamwa baba mbiri mofu pakati anotida uya ndine zvinhu zvako zvakanaka matauriro yako akakosha no rese keda versus munhu akasviba kuti si aiwa nice one zvakanaka uini kamudyariwa uri sei waenda kuchechere nhasi Sunday auxiliary azvinendera nokuti anopinda zuva riri aiwe sitapinda kudhara tararatichitamatapanamuchamatu gifta muda kutombobuda dhimoni apo Mr. Mukwashi achibva wapindira varatidzei bosi yati kwandatangira kapaka ndavaratidza matanga ese zvipfuwo zviripo vadziona makwai vazviona chavasati vaona paigadheni nemombe dziri kuwedza saka vanongonzwa zita rokuti Mr. Mukwashi bosi yati zvikanzi tinozivisei kuti ndikupi kana kukanda nhamba tigoriwa ndikati takuda usavi toenda kopi tabva tavati tikaenda baba manu aiwa mukangoti DMR unobva matosvika muri pabhoira office Buhera office 07 saka isusu nesoka musangoti tingooneka kuhararika kana kugokwe kukanyemba kana kudharu wedu kudharweni kwaita seiko ndio kwaunobva mbiri happy birthday baba Mukwashi happy itumira uchiti happy birthday baba Mukwashi ndobva tangoya nenguruve yako urogona kutozwanira happy birthday baba Mr. DMR nguruve mbudzi kapoka zvemukati thank you tinoonana mangwana pachimuti tobatana mangwana pachimuti baba natu Jesu pakati simu zambada tirove pakadzikadzika simu zambada tirove pakadzikadzika simu zambada tirove pakadzikadzika simu zambada pakadzikadzika simu zambada pakadzika reporting to the angel, reporting to the angel. Tapio. What am I anticipating for the beginning, bro? Denoro Shwidi. Makashu. Denoro Shwidi.